Alright. Nasi tiri patanda. Yeah. Tiri kuenda. Tiri kutoipedza Zimbabwe. Tine chishamiso chiri panapa. Meya ndiri kuti ndiri nechekure. Tichiri kuti kanzvimbo kacho kuti mafanzi muone. Saka panapa chitiko chiripo. Pane rinonzi dombo rinorira. Dombo roti ndakatsvaga rimwe dombo. Ndakarova so. Rinoita kunge bhero. Saka nhasi ndiro ratinoda kuona. Saka ndisati taroona ndangoti ndikuzivisei nezvenzvimbo ineyi. Nzvimbo ineyi iri pakati pekasango. Kasango kari pakati petanda. Padhuze nepadero. Ndo painowanika nzvimbo iyoyi. Saka apa chatichaita tichatsvaga kadombo. Kuti asaizope. Kana hombe rinoita. Then ndatsvaga dombo iri. Tichada kuti tikutestirei munzwe kurira. Saka iri ndo dombo ratawana iri. Ndimugare mazoona kuti harisi riro rinorira. Hapana chiri kurira. Hapana chanzika charira. Saka chatauda kuchinoita kwakuchitora dombo redu iri tochikwidza naro tichienda kudombo rinorira kuti munzwe chishamiso chetanda. Iri ndo dombo racho rinorira iri. Makatopaona patoita kutopera so vanhu vachiridza. Saka isusu takuchida kuchisaundirai levels production. Saka izvi zvamuri kuona izvi ndo atinoti mashura ekuno kutanda. Tichazotsvagawo mageologist achaunotiudza kuti chii chichiitika. But pari zvino ka tinongoziva kuti tine dombo redu iro rinolouda, rinosaunda, rinoziba mulaga. Saka I hope mabatsirika nekaclip aka. Rega chichiende kumwe. Sezvo ndisina kufambira dombo iri. Ndinangosanganawo naro ndakati rega ndizivise vanhu nezvedombo repatanda rinoita sei rinorira pese pawarowa. Aiwa, I hope mabatsirikana wabereki mozouyawo kutanda. Vanoda kundibata mungotarisa clip inoi. Vanoda kundibata zvekare mungotarisa clip inoi. Vanoda kuzoya kutanda mungotarisa clip inoi. Madirections tichakuudzai nemukufamba menguva imomo. Saka rega tichiteme dombo iri ririreke kupedzisira. Marinzwa aka tatenda edu wabereki mova nezuva rakanaka. Musati maenda chingoona ikazuva azosiyai musina kazuva mboonawo kaview. Mina tipfuurire pamhimbiro tisati taenda kure. Tange maona mhimbiro tiite tichikajogerera. Maiwe matamba anga achiri kutomboda iso bada kusisina manje. Timurashara matamba. Iro damba rasare. 1 jet. Yeah. Alright. Tasvika pa watinoti mhimbiro. Kwete aiwa uyasiro mhimbiro. Idzi ndo dzatinoti mhimbiro. Mhimbiro. Kaka. Kakadyiwa neshiri side race. Testa. Unaona kuti tundu wadyiwa. Mhimbiro dzonaka boys idzo. Mhimbiro dzonaka. Mhimbiro.
atsvage kwadziri kunenge kuri nani. Saka mira tibayiko paseri pemuti. Ndakarumwawo nenyoka inenge yatambika. Zvinowanika mupfwa dzamahanzi. Unozowanewo zvinhu zvinenge zvakakumirirawo musango. Ndezvemusango ko zvazara. Zvichatyisa here izvi? Zvakanyoka. Ndingatinyatse kuenda pasiri because hatisi kuzobva panapa tisina kuita sei, tisina kudya mhimbiro. Ndikaengo kanaka mhimbiro dzinenge dziripo zvinenge zvinogona kumeka sense. Idzo mhimbiro. Saka vabereki, sit down and relax. Muchindoona nichidya mhimbiro. One down. Ndonakirwa esana muromo wacho mhimbiro yacho. Two down. Three down. Maita basa vabereki nekuteerera. Zvinokudzwa. Muramba makadaro. Thank you very much.